Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Ndiri musikana nemakore 19 years ekuberekwa. So tine shamwari yedu uyo akatsakatikira musango. So zvakaitika mukoma ndezvekuti tainge takaenda kuti tinge tichimbonopira sezvo tainge takatanga kaklabhu kedu kemanjuzu kana kuti mamarine spirits. So this was after tabva kunyora ma-O-level edu. So ndainge ndiine imwe friend yangu uyo ainge achigara kuchitungwiza. Ndakazoti ndaenda kumba kwavo ndopandakabva ndazorota. Ndakarota ndiri kurwizi ndichitotamba nenjuzu. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazomuudza kuti ndo hope idzo dzandainge ndarota. Akabva ati hope idzodzo dzainge dzichitoreva kuti ndiri munhu ane manjuzu. Takabva tazoenda kumba kwevamwe gogo vanoitawo zvekusvitsa mweya yemanjuzu kana uinawo. Takasvika kuya to my disappointment, sezvamunongoziva kuti mazuva ano munhu wese anongomhanyidzana nekunzi ane mweya yemanjuzu. Ndikabva ndaudzwa kuti aiwa, even though ndaipota ndichirota ndiri kumvura ndichitamba nenjuzu, that did not mean kuti ndainge ndiine shavi renjuzu. It was just a way yekungoti iwo manjuzu acho anokwanisa kungondiropafadza kana kundipa zvipo, but it does not mean kuti shavi racho ndainge ndiinaro. Ndakabva ndatoboekana paya. Nekufamba kwenguva shamwari yangu yekuchitungwiza akabva azondiudza kuti iye ainge ava kuitawo zvema-marine spirits izvozvo. Ndikamubvunza kuti ainge akazvifambisa sei. Akabva anditi ainge akatenga shavi racho renjuzu kuwaterfalls uko kune vamwe sekuru futi vanoita, kana kuri kunzi ivo kana uchida kutengera shavi renjuzu vanotengesa. Ivo vanoita $400 kutenga shavi renjuzu. Saka iye akabva azondiudza kuti ainge aine imwe mbinga yaainge achida kudanana nayo. Ndobva azoenda kuna gogo vaya akavaudza kuti mari ainge asina, but ma-marine spirits ainge achimada kuitira kuti ange achizodanana nembinga iyaya yekuwaterfalls ine mari. Saka ivo gogo vaya vekuchitungwiza vakabva vazoti andichataura neimwe shamwari yangu anoitawo zvekusvitsa manjuzu awa. Kana kuri kunzi iye akabvuma, then anobva azokusvitsira ma-marine spirits, then ivo wobva wazomubhadhara later on, because ivo gogo vekuchitungwiza dare ravo havariitiri pasina, unotofanira kutotunga uchitobhadhara first. So akabva azopiwa mishonga, akabva anzi mishonga iyi kana kuri kunzi ukazokwanisa kungonomhoresa mbinga iyi, then unobva wazototanga kutodanana nayo. Saka iye anoti akazoenda kuchechi uko kwainge kuchinamatira mbinga yacho iyoyo, then ndokubva azonoimhoresa mbinga iya. Ikabva yatomukumbira ma-phone numbers ndokutotanga kutodanana kwavakazoita ikoko. So ainge ava kupiwa mari uye zvekare akabva azotengerwa iPhone, ende tikabva tototanga kutomuchiva inini nemamwe ma-friends angu 3. So takabva tazomuti nesuwo tainge tichida kuti tinge tichizoendawo ikoko kuwaterfalls tinotengerawo ma-marine spirits edu. Akabva azoenda nesu paya. Zvino tainge tisina mari, but sekuru vaya vakabva vazotibatsira. Vakabva vazonditemerera nyora pasi pemazamu angu, uye zvekare ndine umwe mushonga wandakabva ndazopiwa wekuti kana ndiine murume wandinenge ndichida ndinofanira kuti ndige ndichizouzora. Murume uya ndobva ndaita wekumhoresa, then kana akangondimhoresa kudaro anenge atova wangu. So takati tatishandei, but we were not as lucky as our friend, because isusu tainge todanana nevarume vakawanda, so that tinge tichikwanisa kuzounganidza mari dzacho. Ndinotorangarira kuti imwe yacho ndakatoita yekutotumidzirwa nomwe mukomana uyo wandakangosangana naye online, because kunyangwe pamapictures angu munhurume kana akangonditarisa kana ndikaisa picture randinenge ndakazvitora ndakazvizora mushonga wacho kumeso, then munhu akangonditarisa anobva atonzwa achindida. Zvino takabva tazoti taunganidza mari, sekuru vaya ndokubva tazonovapa mari iyaya. So takabva tazoitirwa bira redu tiri 4 kudaro. Takaitirwa bira riya but kuchitungwiza, then tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitenga micheka yataifanira kutenga, uye zvekare tine mishonga
iyo yatakapiwa. Umwe noumwe akanzi anofanira kuti ange achidzokera kumusha kwavo, then kana adzokera anobva azongonokanda mushonga uya paguva, any grave of her own relative. Ndo zvatakaita ipapo. Inini ndakabva ndadzokera ininiwo ndakabva ndaenda kumondoro kwedu kwatinobva, ndikabva ndazonosarudza guva rasekuru, ndokubva ndatora mushonga uya ndikabva ndamwaya. Saka hanzi zvose zvatainge tichiita tainge tichitomutsa mweya wemufi. Kana mufi uya amuka, ndiye anobva azotanga kurotesa vamwe veukama, achiita sekunge anovarakidza kuti pane chivanhu chainge chifanira kuti chinge chizoitwa patiri, then veukama vobva vazotibatsira, because sekuru vaya vainge vakati njuzu dzacho hazviite kuti dzingokupai mari kana dzisina kugamuchirwa mumhuri, sezvo dzinenge dziri njuzu dzekutengera. So ndakati ndaita zviya nemafriends angu ose vakati vaita izvozvo, ndokubva tachizotanga manje kutsvaka mari. Tainge toita mari ende tikabva tatotanga tumaboutiques twedu mutown. Ndakavhura boutique rangu apo pandainge ndava ne18 years, zvekuti vanhu vazhinji vaitoshamisika kuti asi iwewe mari wakamboiwana kupi yekuti ungochikwanisa kutanga shop ine hembe dzinodhura kudai. Zvino takazoti nekufamba kwenguva sekuru vaya vakabva vazotiudza kuti taifanira kuti tinge tichizopota tichienda musango, sezvo mweya iyi yemamarine spirits yatakatengera hanzi imweya yevanhu vakatongofirawo musango, zviya zvekuti munhu anongonzi gone missing obva angotanga kungotetereka nenyika obva azonofira musango. Saka ndiyo mweya yacho yevanhu vakafira musango yavanozotengesa. Saka hanzi kupota tichizorodza mweya yacho iyoyo kuitira kuti isazotipandukira, tinenge tichifanira kuti tinge tichitsvaka masango anoyera. Kana tawana masango anoyera, tinofanira kuti tinge tichizonoita kaminibira kedu ari masikati. Zvino nerimwe zuva takabva tazoenda kune rimwe sango semazuva ose. So pane umwe uyo wandichati Tendai, not her real name, munhu uyo wekuti aingogara akabata foni yake 24/7 achingozvitora mapictures achingoposta pafacebook yake. Zvino takati tichifamba ende ndaiwanzwa kuvaudza kuti once kana tasvika mumasango anoyera taisafanira kuti tinge tichizobaya mafoni tongoziva chatafambira. Kana taita zvatinenge taita tobva takasika kudzokera. So takati tichifamba kudaro ndakabva ndaona achingoramba achitora mavhidhiyo, and this was after taona gudo. Takaona rimwe gudo rainge richititeverera, but gudo iri taiti kana tikariona raibva razonyangarika. Ndakabva ndatomutsiura ndikabva ndati Tendai, hausi kuzviona here kuti sango rino ratiri rinoyera? Because kana neni pane zvandainge ndava kunzwa. Takati tati fambei ndopakangoridza mhere, ndokubva tazoti kochi. Iye akabva ati hasikana, pane zvandiri kuona. Hamusi kuona here zvandiri kuona? Kuti ange achitidudzira kuti chii chacho chaainge achiona isusu tisingachione. Aingoti chinhu chacho handikwanisi kuti ndinge ndichichidescribe. Zvino takati tasarudza pane umwe muti uyo watainge tasarudza kuti ndopataifanira kuita kaminibira kedu, ndopaakabva azotanga kubuda ropa mumhuno uye zvekare nemumuromo. Takashamiswa nazvo. Then umwe akabva ati tadi tasiyana nazvo, tadzokera hedu kumba, because Tendai uyu ava kutorwara, but taifanira kuti tinge tichipedzisa mhiko dzedu. Umwe noumwe akabva aita zvaakaita, ndokubva tazoumbera tikabva tazotanga kufamba tichidzokera kwatainge tasiya motikari yedu. Takarohwa nechadzimira, I think kuti takarohwa nechadzimira for nearly 2 hours. Saka kutenderera kwose kwatakaita for more than 2 hours, Tendai uyu ainge achingobuda mututu uye zvekare nekubleeda kusikarudzi kwake, kudzamara azoti ainge asisina kana simba. Takaramba tichingofamba ndokubva azoita zvekudonha pasi, ndokubva tazoita wekusimudza. Takafamba for nearly 3 kilometers kuti tinge tichizosvika apo patainge takapaka motikari yedu, ndokubva tazodhiraivha tichidzokera kuHarare. Kwamana takabva tazoenda naye kuchipatara. Pose ipapo ainge achingobleeda chete. Takaenda naye kuchipatara ndokubva azoendeswa kuemergency. Tendai uyu akazoshayika. This was 3 days later on. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe, at 18 years vanhu vava kutoita vana vava kutoita zvekutotenga mweya yemanjuzu. Apa manzwa kuti hanzi mweya yacho hanzi imweya yevanhu vanenge vakafira musango, saka hanzi n'anga dzacho dzinoenda dzobva dzanotora mweya yaya yevanhu vakafira musango. Then iwewo kana ukaenda kuwaterfalls kwacho ikoko kana kuti kuchitumbisa, hanzi unobva watengeserwa mhepo yacho iyoyo, unobva watotanga kutoita sekunge munhu ane manjuzu. Tell me what you think in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Mwanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini zvose zvandakazoita, it was because ndiri munhu akangokurawo achitambudzika. Ndokubva ndazouya muHarare ndikabva ndazotanga kushanda samahobho. Ndakazoti ndawana kamari kangu ndokubva ndazotanga kuita zvekutengesa izvi zvechivhenda. Saka inini ndinotengesawo madomasi, miriwo nezvakangosiyana siyana. But mukomana ndinoda kureurura kuti ndakatanga ndichashandisa mvura yemuteuro. Zviya zvekuti pandinenge ndaseta musika wangu ndaibva ndatora mvura iya ndobva ndatanga kukusha ndichikusha pamadomasi uye zvekare nezvimwe zvandinenge ndichitengesa. Kudzamara ndazotaurawo neumwewo mukadzi uyo ane musika wake padhuze neapo pandinotengesera. Saka akabva azonditi, oi, torai mvura iyi, ndinoona kuti zvekukusha munozvifarira chaizvo. Saka sezvo ari munhu anoenda kumasowe, ndakangofungidzira kuti maybe yainge iri mvura yemunamato. Ndakakusha zuva iroro, ndakatengesa mari yakawanda zvisingaiti. Saka the following day ndakabva ndavakumbira, the day after ndakaramba ndichingovakumbira madzimai vaya. So vakabva vazoti, ko zvamava kutondipedzera mvura yangu. So vakabva vazonditi, kana muchida mvura iyi inini ndoda kuti munge muchindipa mari. Ndikabva ndati inomboita mari ko mvura yacho? Vakabva vanditi 1 liter inoita $50. Ndakabva ndaseka ndikabva ndati ngazvigare hazvo, unoreva kuti 1 liter inoita $50. Vakabva vati handiti makaona kuti munamato wacho unoshanda here, une simba? Panguva yacho iyoyo ndainge ndisati ndaziva kuti wainge usiri munamato as such, even though mvura iyi uchitonoitora pane umwe muprofita, but iye muprofita uyu anoitora kumoshwari. Imvura dziya dzinenge dzashandisiwa pakunogeza zvituna. Ndakabva ndamboignore, but ndaiona kuti ivo vaitengesa ende inini zvangu zvinhu zvainge zvakatodhakwa. Ndopandakabva ndazovakumbira futi, ndikabva ndazoshingirira, ndikabva ndazovapa, ndakavapa half, ndakavapa $25. Vakabva vati but ishoma, ndichanotaura naye. Vakazoenda kuya, then vakabva vazodzoka vaine 1 liter riya. Zvikabva zvazonzi kana ndainge ndazowana mari ndaifanira kuti ndinge ndichizovapa mari yacho, vobva vanomupa muprofita uya. So that was the first time ever doing that. Ndakatora mvura iya, panguva yacho ndaifungidzira kuti yainge iri mvura yemunamato. Ndakabva ndazotora mvura iyo yainge yasara, ndikabva ndati sezvo ndiri munhu wekuti ndinogara ndichinetsekana nemadzikirira, nhasi uno ndichati kana ndasvika kumba paya pandinenge ndava kunorara ndobva ndatanga kukusha mvura iyi. Ndakabva ndaita saizvozvo, but usiku hwacho ihwohwo handina kurara. Ndakangorara usiku hwose ndakagara. Mudzimai wangu iye mangwana acho makuseni ndakazoti ndamubvunza kuti ko ndainge ndazokaruka ndabuda panze sei. Akabva andiudza kuti usiku hwose manga makangogara pacheya apa, then kuma 3 ndopamabva mazongosimuka muchiita sekunge mune munhu wamuri kuperekedzana naye. But inini I do not have any memory as to what was happening at that time. So ndakabva ndazotaura naye mukadzi uyauya, akabva azonditi zvimwe zvacho zvinotoda kutoti munge muchienda kunobvunzira muri mega. Akabva azondiperekedza, tikabva tazoenda kwavari madzibaba vaya. Ndopandakabva ndazofind out kuti the reason as to why ndainge ndakarara ndichitaura nevanhu vandainge ndisingaoni, hanzi vanhu ivavo vandaitaura navo ndo avo vane mvura yakashandisiwa pazvitunha zvavo. Saka hanzi mvura iyi haitendedzwi kuti unge uchizopinda nayo mumba, nekuti unenge uchitodana mweya yezvitunha. So ndakabva ndazonzi mvura iyi pose apo pandinenge ndavhara kamusika kangu, pandinenge ndava kudzokera kumba, ndinofanira kuti ndinge ndichizongoisiya iri panze, especially ndakaita yekuturika mumuti.
ndikabva ndatoziva kutoti saka mvura iyi imvura inenge yakashandisiwa kugeza zvitunha. Kubva ipapo kusvika pari zvino, you won't even believe kuti domasi chairo, kutengesa domasi nemashalotsi nemuriwo, ndakatokwanisa kutotengawo motikari yangu. Ende kana ndichiti ndakatenga motikari, handireve tumotikari twemhanga-mhanga, ndakatotenga motikari zvinhu. Ende mari ndiri kutoita zvekutoti kumusha uko ndiri kutovakawo imba yakatonaka. Ndiri kuunza chirungu chose ndichichibvisa mutauni ndichiuya nacho kumusha. Ndiri kungoti kana ndapedza kuvaka, kana ndikazoreizawo mari ndotanga kabhizinesi, ndobva ndazosiyana nazvo. But ndakaudzwa kuti hanzi izvi zvatiri kuita nekuda kwekuti hakusi kunzi takauraya kana kuti kurombera chikwambo, hanzi saka hazvina maside effects. Iwewo paunozongoregedza kushandisa mvura iyoyo inenge yakagezeswa zvitunha, hanzi ndo pazvinenge zvangopererawo. So I am really hopeful mari inini ndiri kubata. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, asi hanzi mukadzi wangu ndakaudzwa kuti iye afanire kuti ange achizviziva. Strange things indeed they do happen in this world.